Nigel. Ah, Gulli. Ah. Did you say Gulli? Diwo. Is Rumba Viri? Koru garam zango kure handi. Koru moshi kakuno. Ah. Druko savia zango. Kusavi. Didi, ah, like, didi, ah, shanto na kamatuwa uya maje Gulli. Nuna tu anafandi. Diri bo. Ah, ifa. Uri zi. Inzu kai. Dino wa project andru kui itaka. Ah, ifa po. Uri zi. Diri bo Gulli. Ah. Kuri zi kwa Usko era mtsango netu uchite inewe. Ah muno ndombe mune mari acho ka. Mari yei muno. Ndombe mari acho because apaka kule. Satana kama uyu. Ah. Zvandikuita ka. Haimukona mbona chiri chiri pakona pane chiri icho. Chiri chiri. Chiku right kwe. Ehe. Ipapo chiri yo ndechangu. Ndakatochimaka like iteritori yangu iri. Rukanya zvidine. Ndikutira kuda ku purchase ayo. Asi zvidine. Eh. Ndoda ah pane chi project chiri ye bit heavy chatoda kurowa. Saka ku side uko. Ngona kura uko vapa chine mutaure baba. Pachine mutaure pane noise iripo. Zuru kuti parikunzi parikunzi ndinofana kupiwa baba. Season yataka kupinda kumira mvura chete. Ah nai. Kumira mvura because. Kuda kuite impano. Ishwa. Mona. Saka kana yo wa maka kuti chi? Kana wa maka kuti churi chi ndi. Naicho. Ishwa. Ishwa. Ah, titapina mari. Uchidziziya kuti dzobuda repapi. Kana wangomaka aiwaka. Because chiri chinenge chichi chako uri 1. Chese. Saka ishwa dzine chibuda papo unenge uchita unenge uchitozikana onzi. Unoziya kuti chiri chobuda ishwa chachi kuti. Ndiri nevateni dzangu kure magona mauye. Hai bva. Saka ndina iwe. Hai bva. Saka uri ndipo ndipo. Kosaka message yangu haona kusvika. Message ipi? Ah. Masana ndina phone kakule. Unoshaya phone ne? Because if papa project yangu haisati atanga kurana. Project yei iyeshwa iyo. Eh. Saka kuti ndiwane profits manje mari akawanda ichingori mukapito. Unoshaya phone ne munhu mukuru akaita sewe. Ah, phone haizotenge kakule. Ah, usadare. Usadare. Ndakataura Nigel ngawo yekubasa kure vacancy yake andakatomureservera. Nanhasi ndakangokumirira usiku. Oh, aiwa ndakamweudzwa namuchembero. Makasana namuchembero ati. Eh. Vakandiudza. Eh. Saka chakakumisa chi? Chakakutadza kuti uye chi? Pakaipa manje kule bwo. Nei, ndakataura kuti handisi kuda mapepa ake ndichandirungoda kuti Nigel auye inini ndindopinza vanhu. Ngangu yene chitupa chete. Chitupa chacho chamukutotare icho chapana. Waraza chitupa. Ungatadzoraza chitupa chifamba musango makadai. Ai, hazvina kurasika kule. Chi? Handatombobvira ndaita chitupa ina muzvizive. Ni ndawe. Unogara sei uri munhu asina chitupa. Long story manje, it's a very long story. Long story yei. Chitupa chonetse kutora. Aiwa. Eh. Challenge ndakaita ndekuti mudhara. Eh. Mudhara anomboziva kuti mudhara wangu kuti chingozvaro. Mudhara wabva ita sei? Mudhara wabva washaya. Death rawa harina kuita sei? Hanawo process. Death ramudhara hanawo process. Death nenyaya kuti death hanawo process kwakuti ndiwane birth mawani. Saka sini ndatadza kuwana birth. Mudhara wako, mudhara wako ainetseka nenhau yesitizenship, handiti? Ehe. Saka chaka. Eh. So, kuti mudhara chi? Ai ai. Death rake iri process. Zvaka, hazvinomboitwa. Sekho oko olevo akanyora sei usina chitupa. Andatozonyorei sekuru. Ah, nai Jehovha. Andatozonyorei. Sikwakarwa foyedzi dzese. November pairo painyora vamwe. Ndopa ndatiko. Ndatikune. Hamunotombowe here muno? Ah. Ko bethi rako riripi? Hapana bethi kasekuru. Ndozvandiri kutaura kuti nenye dethi handakuona kuona bethi. Saka wangu enda kuma private school kuti usina zvawaita. Saka grade 7 yacho unonyora futi. Hapana. Ndaingo Ah, Nigel wakutondiita kuti ndidzokera kumashure. Ha! Sekuru yakaoma nyacho. Saka vanhu vekumareno vanhu vekwamudhara wako vari kuti. Ha, nyacho haisi kumbotaura here. Varungotsikadzika. Saka wakutoshaya basa nekuti hauna chitupa. Ha, basa ndinaro. Iroro randiri kuita. Ha, Nigel ibasa here rekuti ishwa. Dziri sizinawo dzekuti tingatotaura kuti muzukuru wangu anoita zveshwa. Period yacho sekuru. Ah. Period yacho inogona kutombo. Inondiraramisa. Ah, Nigel. Nigel, vakanzi toripo zvinhu zvese zvitori zvakakumirira. Kungoti uye nengo. Ah. Sadaro Nigel. Ha, pane kutamba. Saka kozvei Commission of Inquiry zvakataurwa muna kuenda unopazi chemo izvo. Commission of Inquiry ndei. Kunoka vasati vatoya. Kune Commission of Inquiry ka ye Zimbabwe Human Rights Commission yekuti sei vanhu vasina zvitupa. Vari kutendera ma province ese Zimbabwe. Eh, zvokuti ndikutosha kuti havana kuya kunoka. Vanofana ukaterera pa radio pane madetsa varofana kutenga vari muno. Vari kutorwa kwese Mash East, Mash Central, Matebeleland South. Ndo vanoti batsira. Ava vari kuda kunzwa zvichembo zvakafana nezvako izvo zvizvi. Zvokuti une issue yekuti death ramudhara, citizenship yavo, chichi. Saka vozonozvisa kumberi. Because iri right rako ngone chitupa ka.
Eu não sei se você está fazendo isso.